Dinivato mukoma kuri saiko kuchosa simu apanga chakanaka yachisana muri kuita kurere kuti muri makasiya iri kukanga waya mfana sandinetse chimomira kutaura zvisina basa muri kuwatsa mafaro muri chitambura mukoma musakaro dai muri vamwe masiva chanamba nekuti kumawere kwamananga chimbomira zvekupaparika pamwe amusikuziva kune COVID-19 iyoyi mhuri yangu inzwainini handiudza zvekuita nechianda 19 kundiona kunge munhu asina basa kamundine zvinhu zvacho makushinyanya iroro ichutira maitanya kutakura kuti zvinhu hazvisipo kubvira zvamaenda kuchusa pakati kufamba tingori pasero ndevedzekupfeka vatopedza pero pakati kuchusa kwenyu uku zviri werowero muri kuwanza mafaro muri chitambura mukoma musakaro dai muri vamwe masiva chinamba nekuti kumawere kwamananga timbomira zvekupaparika pamwe amusikuziva kune COVID-19 iyoyi mhuri yangu inzwainini handiudza zvekuita nechianda 19 kumasenda mapiksi pafoni ndizvo zvamagona chete muri mairasa mari mukaibata muzwe kungoisa mapiya mudhuse matsimu mandifuratira wena chikamu ndinopiwa namapena zvokupfeka ndinopiwa namanyuchi inini zvangu zvakatsvanya muri kuwanza mafaro muri chitambura mukoma musakaro dai muri vamwe masiva chinamba nekuti kumawere kwamananga timbomira zvekupaparika pamwe amusikuziva kune COVID-19 iyoyi mhuri yangu inzwainini handiudza zvekuita nechianda 19 kundiona kunge munhu asina basa kamundine zvinhu zvacho makushinyanya iroro ichutira maitanya kutakura kuti zvinhu hazvisipo kubvira zvamaenda kuchusa pakati kufamba tingori pasero ndevedzekupfeka vatopedza pero pakati kuchusa kwenyu uku zviri werowero muri kuwanza mafaro muri chitambura mukoma musakaro dai muri vamwe masiva chanamba nekuti kumawere kwamananga timbomira zvekupaparika pamwe amusikuziva kune COVID-19 iyoyi mhuri yangu inzwainini handiudza zvekuita nechianda 19 kumasenda mapiksi pafoni ndizvo zvamagona chete muri mairasa mari mukaibata muzwe kungoisa mapiya mudhuse matsimu mandifuratira wena chikamu ndinopiwa namapena zvokupfeka ndinopiwa namanyuchi inini zvangu zvakatsvanya muri kuwanza mafaro muri chitambura mukoma musakaro dai muri vamwe masiva chanamba nekuti kumawere kwamananga timbomira zvekupaparika pamwe amusikuziva kune COVID-19 iyoyi mhuri yangu inzwainini handiudza zvekuita nechianda 19 kumasenda mapiksi pafoni ndizvo zvamagona chete muri mairasa mari mukaibata muzwe kungoisa mapiya mudhuse matsimu mandifuratira wena chikamu ndinopiwa namapena zvokupfeka ndinopiwa namanyuchi inini zvangu zvakatsvanya muri kuwanza mafaro muri chitambura mukoma musakaro dai muri vamwe masiva chanamba nekuti kumawere kwamananga timbomira zvekupaparika pamwe amusikuziva kune COVID-19 iyoyi mhuri yangu inzwainini handiudza zvekuita nechianda 19 kundiona kunge munhu asina basa kamundine zvinhu zvacho makushinyanya iroro ichutira maitanya kutakura kuti zvinhu hazvisipo kubvira zvamaenda kuchusa pakati kufamba tingori pasero ndevedzekupfeka vatopedza pero pakati kuchusa kwenyu uku zviri werowero muri kuwanza mafaro muri chitambura mukoma musakaro dai muri vamwe masiva chanamba nekuti kumawere kwamananga timbomira zvekupaparika pamwe amusikuziva kune COVID-19 iyoyi mhuri yangu inzwainini handiudza zvekuita nechianda 19 muri mairasa amunzwe mudhuze